kuverenga kubhuku yaparitsi inobva yati chimwe chimwe chine nguva yacho. Zviriva kuti pane nguva yekufara, pane nguva yekuchema, pane nguva yekudyara, pane nguva yekukohwa. Pati nguva yakafanana neiyi yasvikira Terenzi, tese ichatisvikira hama dzangu. Tese hatina kwatinombotiza tichienda nako. Unogona kuti ndine mari dzangu, unogona kuti ndakapfuma kudarika vamwe vese. Nekuti takaona vamwe vanhu vakanga vaine mari, takaona vamwe vakakomba nemadoctors akanga aripo, takaona vaine makofi nanga ine gold vanhu vakangoenda. Hakuna anoti ndogona kutiza zuva rakafana neiriri. Nekuti zuva rakafana neiri harigone kutizika. Tingaindorwa rwiyo pakuya kwatakuita, asi ndikaenda kutambudzai muti. Ndiani anotambira muti mwerumwe. Chibomera kumba kushoma. Abba! Abba!